story changani apa nemuri kwa murewa kuna chiremba dendera asi tienda kungoma gofu murewa waramba kuenda mukati matare tina kupinda nawo matare tapinda mukati matare chiremba paatanga kutsanangura kuti kweni murimi sei musingadzodzerani pamwe vanongedzera tete wacho nevaripo vakamirira sababa sei imi musingabatani semuri handisi kuona kana kubatana kana chete abva abvunza maererano netsvimbo yemushama wako wakati tichatombozivi kuti yakaita kumbera bava chiremba azoenderera mberi achitaura achiti ndikuona mese mune misodzi pamurikei pamatama enyu ndikuona pane munhu akashayika mai manje wamusina kana kumbopepa kana kuita sei akangoenda achiti ari kundoshava asi kundoshava kuya akabva angoziva ndobva ashayika daro rikabvumirana naizvozvo zvishuru chiremba azoenderera mberi achiti mumusha menyu mune ushereketwa hurimo unoona kana vanongedza mukomana ari baba uyo ipapo munomita unomita benza ngazi munhu anotokwanisa kuita zvinhu zvake nechi asi ngomana iye munhu ari kutoshandiswa anotowa nezvinhu zvaanogara zvinotorara naye zvitomuita murume kusanganisira madzimai vazhinji asikana zvose vatenda nazvo inzi mushamo utori zvinhu zvinoita basa rekutorara naye aendera mberi achiti urombo rwomusha menyu akakurisa kuti hausi wanhasi newemakuru mune nyoka nezvi zvakurira chaizvo zvichirerwa mukati memusha vazhinji vatenderana nazvo kuratidza zvinhu zvavanofamba vachinzwa saka waguma wazobvunza chiremba asi chiremba ataurisa kuti asi ndiri kuona muchibva panapa mukabva pano musina kurongera basa ndiri kuona hamusi kuzokwanisa kubatsirwa asi ndiri kuona mhepo yemufungi muchasimuka muchazoya panapa muchinge maumwe rumwe mese mazoya makuchema nedambudziko rekunge makuparara saka chiremba azoirana nemhuru akati kupinda mumusha chiremba anoda mombe nhatu nembudzi nhatu dzesumuntu saka mhuri yazokumbira chiremba ichikumbira kudzikisirwa chiremba akati nedare remusha menyu kuti kudzikisirei muchatozondiwirika maona chimiro chezvikwambo neurombo mukati memusha wenyu saka mhuri yatenderana nachiremba ipapo ikakuti vanoda kuti chiremba apinde mukati memusha iwe muchinda waramba kuenda uri weropa ripi asi ipapo pavanasiya chiremba atotaura akati vamwe vacho ushereketwa vatoripo pano pamatare panapa asi ndikada kuti ndiwanongedze munozoenda muchisvika muchitemana mukati memusha saka matare atiawo asi musi wandopinda mumusha zvichabuda zvese uri weropa ripi rufu runoregera here kuuya kwauri zvichedza dzinza pamusoro changa nyaya inoitika ndeyekuti rudzidzo rwatinodzidziswa mukutenda rwokunamata ndo runogona kutisiya nezva munoziva kuti mudunhu mune vanhu vemachechi vakatenda kushoko ramwari nevamwe vanotenda zvechivanhu saka rudzidziso rwatinogamuchidzwa pakutenda kwatinotenda nako muna Jesu runotidzidzisa pamwe zvinogona kupesana nemanzwisiro. Iwe unoti Jesu ukaenda kuIsraeli izvozvizvi iJudaism vanotaura kuti hakuna Jesu, but iwewe mundui munhu mutema ndimunoendesa Jesu pamberi enda kuIsraeli kwacho vanotaura kuti Jesu is just like an ordinary person. Judaism vaIsraeli they believe in Abraham zisekuru ravo zisikarudzi rwavo chitendo chaAbhurahamu, but isusu vanhu vatema isu tinohwanaendesa Jesu pamberi. MaIsraelites acho kwakabva Jesu wacho anoramba chitendo chase zisekuru racho rudzidza rako iwewe unoera chii ngara wana maposa wana zimuto hadi dzinza renyu iro unototedza kuna nazimuto muchienda ngara hwenyu
makabva papi muchidi nanhasi iwe unokonfyuzwa najesu. Jesu wakanzwa nezuro ari kuuya achitora ivhu renyu futi ndokuti unotaura kuti hanzi najesu. Jesu aita sei? Waisraeri vacho vari kutaura kuti hakupasina Jesu. Enda kuIsraeri vanotaura kuti Jesu hakutizii Jesu isusu. Angoitwa zvenguva yake. Mabhuddhism enda kuIndia vari kubudirira namwari wavo. Imimi motoramba mwari wenyu wechivanhu watema. Wana mbuya nehanda vanachaminuka. Zvese munozviramba izvozvo. Voda kutaura kuti hanzi handiiti izvi nekuti ndakataurirwa naJesu. Jesu arichikukoronizai. Also kubusa kwedu maAfricans. This is what tiri nenhamo. Nekuti we don't follow religion yedu yeyo. Chivanhu chedu rudzi rwako rwakakusika. Baba wako, zvababa wako zvinobata iro parimwepo. Hazvibati inini zvekwangarenyi. Ndiri mueranyati. Zvangu zvekwanyera munyati zvinobata isusu vananyati. Iwe wotaura kuti hanzi aiwa ndinoeka ngozi bhaibheri rakakutaura nengozi handinotaura kuti enda unoripire ngozi. Toshaya kuti bhaibheri ramunoita racho vanhu vatema, we are very stupid vanhu vatema. Nekuti chi hatizii kwatakabva. Enda kumaChina they are doing well nechitendero chavo vachinamata Buddha wavo doing very well. Enda kuJapan vane chitendero chavo, maIndia vane chitendero chavo, Islam vane chitendero chavo. Asi muAfrica tisi takapuhwa zvitendero hobho zvese zveBuddhism, Islam, Taoism, Christianity, Islam zvese zviri muAfrica kuita kuti isusu tisamuruke. Iwewo ndozvautaura pamberi pambambo kuti handiitedzi tsika yemadzitateguru ako. Iwe hautedzi tsika ndinoteedza zvatiri kupurwa naJesu. Ndikakutaura Christianity, iwesu vakuru veChristianity matsotsi, hapana risiri tsotsi ratanga chii machechi aya. Enda unditaura kuti nhingi akatanga chechi yakati yeChristianity asiri tsotsi. Nditaurire iye vacho akatanga chechi yenyu itsotsi. Zvapanoita manyeshi kuti kutenda kuri muna Mwari hatitendi kuvanhu. Mwari tainamata Mwari vanhu vatema. Tainamata Mwari nanhasi tinonamata Mwari. Munhu mutema ndiri munyepere hatinamati vana Mwari isu vanhu vatema. Mubhaibheri vanhu munotonamata Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho, Mwari isusu tisoda ngoti Jesu straight. But mubhaibheri vaitopira vaitoenda nemadzitateguru. Uchisiya madzitateguru ako kungara. Vanazimuto kwamakabva kwamunotaura uchipira mudzimu wako. Alright, ngatiendei kuzingaira. Hapana wakatipa 100 years dzekuputirwa nanhasi hatingasvinuri. Kunotoita vane laki rekusvinura. Twaziva kuti Jesu is just like any other person. Because vaIsraelites acho kana Mwari achizouya achiti vaIsraelites haaendi kudenga, yozotora iwewe iko mhuri yaJesu yacho haiendi. Wofunga kuti wangwa ko maBuddhism wakawanda kudarika isusu havaendi vese kudenga. maIslam weIslam havaendi kudenga wese. Christianity Christianity matsotsi vese vakuru vemaChristianity vese taura chechi ukaenda izvozvizvi Roma uchienda kuItaly itori necity nemari yakapfuura chi wakaitora kuti mari yese iyo inofura nyika resources iko Vatican verengere munzwe. Zvikana kamukuru wavo vanondopira mari kuti ane mari iye ari kutafamba dhuze ari kuenda parifta. Right. Tinobata anode. Right. Basa zvatiri kuna mambo toenda basa racho rakakura tova tichibirira kuti zinatorore because mhuri yangu inge isachikumbirwa nachiremba atoti ndatozoita basa remusha menyu muchazotondiwirika maona zvishandwa nevarume wenyu
nemadzimai enyu nezvikwambo zvemumusha menyu ndazviisa mazviona muchatozodwirika kutenderana hauna chii zatodi besa yamambo pamusoro pe3 idzodzo katomboti 3 idzodzo vanoenda kwamambo zikutonzwa nemhuri dzacho anenge kuti ndio right chiita kuita kuti tege undobvisa 2 dzinoenda kuna chiremba 1 yoya kuna mambo nebvisa $100 yemupurisa anoenda nemi $100 iyo yerusumudzo. Saka mozvibvisa rini? Muda kuti ave rini? Bvisa mari apa mudzikinuro nondonokuweka izvo zvekutitaurirwa pamusoro mama navanga ribondei kuti zvingo zvinotibatsira kunge kutoya kwamuri kutopotera kuti munge munototisusikidza kuti tisunde nekuda kwekuti handitozvikunduba nditideka nditori mudoko kutosimudza musoro kuti wakomana ngatidai kunge kuri ngekurwadza saka ndimi munototibatsiridzawo kuti imba dzemadzibaba tateguru yenyu ngani? I4. Right. Parudiwa mombe ngani apa? Nhatu. Kozoita mari dzimwe dzinodiwa idzi. Pane chete inenge yakuita 1270. Waerenga iri mari? Handiti zvese 1270. Tongoti 1300. Alright. Tikati 1200. Handiti. Mozo, okay. 1,300 divide by 4. 1,300 mari. 400 and what? 425. Right, 425 pa muri imwe chete. 425, 425, 425. Innovator 1,600. 325. 325, 325, 325 pamuri. Musimudzai anomirira mhuri yekutanga ndiani? Mhuri yekutanga ndiani? Caleb. Ya Caleb. Simudzai mhuri ya Caleb. Simudzai. Right. Muno contribute 325. Right. The second house ndiani? Petros. Simudzai muri ya Petros. Right, makawanda futi 325. The third ndiani? Third ndiani? mati 4 pa 4 pacho munosimuka. Taureka wo third mati muri 4. Ukutanga kwacho ndini. Imuri yani? Ya Caleb. Ko yechipiri wacho miro yani? Godfrey. Ndandaita uchikumbiro ipo baba. Wechi4 imuri yani? Roda. Ya Roda. Roda nditete. Ndandaita uchikumbiro panzi Godfrey apo. Isusu kumuri kwedu isusu tese kubva kwandiri inini tese tunoita zvechipostori tese hatiitendi zvinhu zvekuti n'anga kana kutoa mudzimai tese muri yedu tese saka chaido chikumbiro changu inonga tane matara mukwana mana kuti ekupostori kwawo atafamba kuti inonga tane matara anokwana mana gore rino asenzwa nedare rimwe emhuri dzechipostori But imari kai. Right. Godfrey, mhuri yako inobvisa je 325. Iyo kana usingadi hako regera kuti kuzouya asi mari odi wobvisa iyo yakuna mambo. Ndiri kuida mari iyo. Handiti. Alright, sezvaranongotaura kutangamiri kutanga kuti chinhu ichi chakaitwa zvisinawo mawirirano nemhuri yekwedu isusu. Zvauya kuna mambo hazvinzwi inzwa muchinda maybe kuna kana chiro chatotaurwa ndiani mukuru wechechi wenyu? Isusu kwedu vanotungamira ndiani?
vanotungamira vanonzi vadoya akatanga chechi ndiani yakatangwa kuzotanga kwacho vakauya vachiparidza kunoko. Right, chiro chataurwa nadoera munopikisa here? Hakusi kupikisa asi kuda kuisawo mumwe muono. Okay, ndo zvatiri kutaura. Iwewe chiunza mambo, mari unounza kuna mambo, ndo mombe inoripira mambo kuita basa raichaita. Mari iyoyo inoripira mombe yani yamambo. Right, awa vanozobhadhara mari inoenderera chibasa. Iwe waripira sekuri bhadhara mari yawabhadhara kuya kuhomwe yamambo kuti waite basa. Avo ndo vanoenda kundoita chibasa. Saka yako iweyo ndo inouya pamari inouya kuna mambo. Right, then yaroda ndada kuchema uchangamire kuti mari iyoyo inenge yakati wandei nekuti munoona kuti dambudziko iri rekushakirwa nemunin'ina iri harina kuitika kare kare. Iso ndo rapfuura iri pazvakaitika dambudziko iri. Tikatouyawo kuto tikatokontributawo panhamo mari dzikabuda nekufamba kwatakaitawo kubva kuharare kwatinogarawo. Ngeiwewe wega uri kucomplain? Chikumbiro ngeiwe wega iwewe avo vari kuona zvinoitika pakapa ndezvekuti inini kana handitendi kuti zvinhu zvinondibatsira nekuti ndikutenda kuti kunamata kwandinoita inini muna Jesu ndokwakandidzikinura inini. Wakadzikinurwa seiko uri muropa? Unoziva kuti izvozvi zviri uchibva panapa uri muropa iro usapikise, unoita accident ukafa, vanhu vakakuchema mangwani uri kutaura zvauri kutaura nekuti uri kupikisana nedzinza rako. Urikufa here muchinda? Ndikuzvinzwa. So uchitaura mamwe mashoko, mamwe masoko sevha, woziva kuti uri kutaura pamberi pari. Uri kuzvinzwa? Ndikubanzwa chinzwa takupa yambiro. Saka usaramba uchidii uchipikisa. Iwewe baba wako waina kana chechi rudzi. Iwewe baba wako ukubeka. Baba wangu wakafa vakupinda muchechi iyo yatiri kupinda iyo. O baba wako handizoziva hangu nhoroondo yemadzisekuru semwana mudiki sekuru vainamata here kana kuti vanga vasina namata. Kana uri kuti baba wako wakafa vakunamata chechi iyoyo, which means wakaitangira pakati. Hawana aiso vakakura vakazotopinda chechi iyoyo watokura. Asi chinamato manje hachisi chekuti chinopasana kumadzibaba, ndechekuti iwo munhu ndinogona kungotenda inini kunamata madzibaba angu asina kutenda. Kunamata hakusi kwekuti kunopasiranwa sedzinga, asi ndikokutoti munhu anenge atenda iye. Dai wanyatsoteerera kuti tonona unonga kutobatsirwa, saka uramba kubatsirwa ngokutoti wana baba wamwe wakatotiza zvinhu izvozvi, zvinhu zvazvisiri zvanhasi izvi kutaura zvine nguva. Saka zvekunamata tose tiri mapostori, nditori bhishopu, tiri bhishopu yezioni. iye akauya kurufero. Saka tiri akauya waiuyire iwe usingadi kubatana nevamwe. chiita hakusi kuti kubatana nevamwe, ini ndinobatirana nevamwe mumatambudziko kana vanin'ina vangu avo washanyira ndinowashanyira. Chandisiri kutenda chete ndechekuti dambudziko iri masorovherwa arikuda kuitwa zviri kuitwa mun'anga. Izvozvo ndo zvandataura pachena kuti handizvitendi ini. Saka iwe uri kuramba umambo kuti iwe haudi umamboka nekuti isusu tiri kutaura tradition. Unogara kupi? Handisi kuzvidza ini. Unogara kupi? Unogara kupi? Ini ndogara kuHarare. Musha wako uri kupi? Musha wangu uriko kuvillage 1 yeNyamachura. Uriko une musha uri kuno? Pamusha ndepababa patakasiyiwa. Tokuti mobva kuno kumoenda kuHarare nekuti hamusi kuda zvekutaurwa namambo. Handizvo zvatiri kuedza. Aiwa zvatiri kutaura nekuti uramba uri kupikisana neni. Zvatiri kuda kuti tibatsire mhuri yese iyi yamira pamusana pako, tikaenda topedza watoenda yamira handina kumboramba kuti wabatsirwawo. Kana wachida kubatsirwawo nenzira iyoyo vanogona kubatsirwawo. Inini ndandazviisa kunze, ndakamirira kumhuri kwedu isusu. Ndopandanga ndichitaurira ndini. Ini chanisasa zvisese ndichinda pamberi pechangamiro kuti
auya kuzokutonga here kana kuti aizotonga chimwe chatongoziva ini chekuti kana munhu auya kutongi unotasira nezvinhu zviviri kubata nemhosva kana kuti pukunyuka mhosva. Zvino kana uchimabatwa nemhosva chinzwa munhu akubatwa nemhosva kuti ada kutirira, asi kana uri mutongi uchipedzisa dare rekutonga. ende ukabvisa mari yako iyoyo yauda kubvisa iyoyo haumbofi, hapana chinombokuwana, uri umbotyeiwe. Hapana chinokisa baba nyaya yapera data venda uya andina mambo, mari yako ndiyo yangu. Wamwe wese uita zvekupa pakati pake na mambo wake ni dare. Ndiye munhu watafesa naye. Kuti ari yake haikuenda kunanga. Saka yakunanga kuna mambo wako. Right. Shaka basa riri kuya kuitwa rini? Apa munounganidza mari munounganidza rini kuti chiramba abva asimuke? Sorry mama. Ni ndio imbo zvakafanana nemombe dzikaiti. Dzinobve dzitoripo. Asi mari kuti kudedza kuti mupurisa awire. Ndio tungata uchikumbira. Mombe dzese dziripo idzo. Zvitoripo zvinofanana. Sa mangwani basa ane basa here ikwe. Mombe dziri kunedza changamebodza tina kukurira todziita kuti zvinakona. Saka chiremba rokuti vanhu vanomubvira umwe mutengesa mombe dzavo kana mari yanoungana. Nawe quarantine movement mombe hadzisi asi ikoko munotengesa ikoko asi kudzizo yaunozisabhiti zvinonana nyaya yakanaka mama. Ndipo ndekuti pamwe isusu pakutengesa panogona kutora nguva kuti kuwana mabhaya, asi mhuri yakatosa nekufanira kuti zvatonzi manje pana anogona. Saka isusu pamwe isusu tikabvisa dziri mombe dzakatirukira kuti iwo vanokwanisa kuchitengesa, asi isusu takubatsirwa dambudziko rikunetsa mumusha. Nekuti dai tainamata tikadai tisi kufamba, tikadai tisi kupera. Saka kutopotera kutsvaga wobatsirwa. Tauda kuti tione kuti nyaya nawo kubatsira hangu muchinda uya atikuramba zvitorwa nawo ari kutaura kuti pane munhu akafa manje ndakauya tikabvisa zvangu zvibatsiro zvatakabvisa handioibvisa mari wakabvisa mari pane munhu akafa but kubatsira asati afa hausi kuda uri kuti bheta ndizobatsira wafa ndo zvauri kudai unogona kubatsira munhu afa nzira yakushoraupenyu haudi urundishora kaiwo nzira yangu kairi right chipomuisai cheni muisei cheni azive kuti aramba achinditeedza iyo ombotorara kustokisi muisei cheni cheni hapana iya usati maiona tu takaona kuti dziri kupinura mapiri yacho kana achitorara uko ondorara uko azive kuti zvatiri kutaura zviri serious nekuti vanhu vese vari etisteki torega nemuhwani ari kushora kuti aiwa mambo zvamuri kutaura imimi hazvina handii mari yake inoshanda pane munhu afa wamukoma wacho vari apa hamuna mateko hamuendi kutechi munaita saka iye oga pamhuri yese ndiye abva aita musveni inini ipapo changamire ndiri kuona pasina kumira zvakanaka mutauro wenyu nezvamatoita ndiri kuona zvikodzerana nezvaari kuita nekuti kushora baba wako
zvafanira kuti kana shora mukoma wake ari kushora baba wake hazvisinei kuti baba wake akashayika wabva wachindopima kuti aenda kundoataurira pamoto wakati saka auchiratidza taura kuti atijudhi yake yava kutiratidza nemasimba chinamato unotoita zvitorwa namwari kuti unoteerera mambo anenge ari kukutonga. Mambo akagadzwa namwari zviri pamutemo. Kune madzimambo ekuIsraeri. Dhavhidhi akanga aina waprofiti wake n'anga dzake. Saka mambo wedu isusu mudunhu rino ramambo Makoni wani washandiri wanoita basa iro ndozovari kutaura kuti ivavo ndo vanonojekesa zvinotambirwa nevapostori wese sekutaurwa zvaitwa nomunhu. Hatimbotori chinhu chemunhu wani mambo haagoni kuti vaite izvozvo, asi kuti mambo vanotonga vanhu vakawanda. Izvozvo ndo zviri paumwari. Ndizvo zvega pari kunzi pane umwe mutumbi uri kuda kuuya futi yezvinezvi. Ngatichiite zvemombe tiende mberi. Tati isusu mombe, kune mombe dziriko, hanzi kune mombe dziriko, basi kuti mombe mazuva anaya dzifambe hadzisi kutenderwa kufamba nenhau yemacovid ari kuita. Saka poitwa sei? Watengesa washaima paiwo. Mombe ngodedza kuti nemombe dziri panapa makuta aripo paodzi pana anengese dzoswera dzatotema. Inga vamwe vakakamboendawo nadzo dzitomboswera dzatotoona. Chikumbiro changu chakuti pamusoro napo chachi chekuti isusu tikakupa hedu muchisa tinototengeka nekumidzi. Isu hatizoshaufama tichitengesa manje. Satuti mimi ngoda noti izvozvi zvinoona ngatiuswera mangwana. Mimi mangwana mune matengesa chimombe soyo uswera mangwana. Paishe Munyengo. Village one. Paishe Munyengo. Mombe dzayo dzakakura here zvokuti dzinotengeseka mari dziri kutaurwa izvi? Mombe dzingezi dzetinadzo dzakawanza kuti hadzi. Saka ndizoziti vakati value ye350 because ndo pamwe panoedze tozosvika pamombe isingasvike value ye350. 325 muri 4 325 tongoti mombe kuti mari ikwane. Halo Mjidi, muchemu ndirai mirai ndakungopedza dare kati wada kufonerai kuti ndoya pamuri kamoya papa dare. Kana marasinza roko. Taura inagara. Sorry mambo wangu. Ini ndinojine kuchemani nawe kuti mari. Nekuti nawe uita ndekuti dambudziko redi takamborifungudzira musoro 2007 tikatosvika kwaishe Munyengo chinzi tichava kuno kwamambo asi zvakazongodzikira pasi kudaro zova 2007 pafa vanhu vakawanda kusvika patadi izvozvo sokuti mari tiiwani zvinotitendera kuti atikutoitawo chichemo nekuti kana mudzimba dzacho hatimo zvinhu zvatotiremesa kuti mari tiitengeseonekopaitabva tatadza kuti unoisana kusvika tichabva tatopesana futi sinakuitirwa. Mombe dziriko here 4 zvakafanana pamusoro mapo paKaleb mombe yacho iri paKaleb iripo right paPetros ndona mari yapo mari which is good right. Then Godfrey ndiye uyo Roda ndongotangaondatsvakakuwana ndipe iyo kumba kwaite dambudziko ndibatsire ana ari kumba ana angu inyumba yabereka kwavo saka ndonga ndichibvisa mari ndiyo ndinodozwa 325 unoiwana rini? nditange ndanyepori ndinoyawa rini aiwa wana waRoda ndowapi? Changamire. Awa nditete wemuri iyi. Awa vakatororwa vari kumukwasha.
saka iyi mhuri iyi ava tete vaisafanirwa kupinda pamhuri ba mhuri dzaivapinda dziri vatatu ava tete watouya kumirira kuti mhuri iyi ifambise basa kana chiremba ndozvaatsanangura iti tete urati muchimira sababa moona kuti mhuri iyi ibatanidze iyambuke padambudziko ravainayo. Saka it means that you must divide by 3 kama nyangadza by 4 maifanira divided by 3 iyo ndo wanga wati by 4 waifanira kuti by 3 wedzava nditeteyo vantori kumukwasha tete waizva vari kumukwasha vatori mumusha kone kuti vanga vari kumukwasha takatotarisira kuti zvese kusadaro tatoona kuti isusu semwana indiri mwana izimutondono vari ndiri kutoshinga kuti zvinhu zviya zvataura zviya zviite sezvinofanira kuti tisare takareruka tese saka tikange tatingirina hakusi kuti tinazvo vakana ngoma zvatovanao amwe watobvisawo pangu vakachengetedzawo ngawapinde ndibaba kana watori mumushandi baba imhuri dzawo idzi mwana watete simuzero awa tete wacho wambongo ati handina mwana ari parosimudza right inowanikwa rini mari mari baba watoane mari tete mounza mari pa next week Friday chirembo ya Saturday hamuna mombere ndo matenderera zvakagoita kuti tida kuti tiwe kuti zvikwe iye mwana akatofa mwana wangu pakatiwanikwa kuti mari ipapo saka ikuzi mari iri kutoda munhu ndizvozvo right ini ndakupa iyo mombe iyo iripo iwe mombe haukwanisi here kuti undotengese nhasi yoonekwa 325 tete waundotsvaga mari chiremba ouya kana iri Sunday mama andotengesai mombe tete undotengesawo mombe iyo iripo 325 then iyo yayo 325 uyo asakabvisa 325 ini kana kuzotuma wakomana wangu kuuya kumba kwawo urunzwa here iwewe iyo Godfrey 325 iyo sakabvisa kana kutuma wakomana wangu kuuya kutora iyo wanenge wakuzotora zvakupfuura 1000 nekuti wanenge wakusimuka kuuya ikoko mudondoro wamambo uruzvinzwa here saka 325 iyo noibvisa rini yako ndowe ndinodyiwa neini haiendi kuna chiremba unoibvisa rini asi kutaura kwaita tete kuti kunokuti auya zvekungoti akadai hatizozivi manje zvinenge zviri zvemutombo kuti awa wati iripo uyu ati pane mombe yako chitaura iwewe iripo rini urati zvinhu zvitwe musosono next Sunday toita mande aonekwa ndimukoma ndotedzana nekuti sezvinhu sematauriro avari kuita noita sekuti uda kutaura kuti pikisani asi mari ichitsvakwa ndosaka vari kuedza kuoneswa kuti kutonga tatotaurira ndobatsirana kuona kuti ndakaga sei mari tiri kukupai isusu tiripa mari by Sunday kuti basa riitwe Monday handiti this Sunday basa rondoitwa Monday 325 iyo tete toda mari 325 inge yapo tongoti Monday makuseni wakumana osimukachi iyi holiday muri moungana imimi Monday anditavhumirana here kana kuti madheta aenda padhuze ekutsvaga mari chipedzai tifambe iyo
saka ndataure kuti ndinomboenda wakuwanangu ndobvunza wandipe iwo kumuta kwaite dambudziko rinotaizikondi saka inini ndatenderwa kuti 150 ariyo zvemurutauri ndozvo zvinanangu kuti atitomubatsira mhai ndonga ndichizwawo matauriro acho pachie zvangu inini handioni ndinosumawo kuwanangu kuti ndizvo zvakuda kuma oita dare ochiita next week Saturday Mario swika by Friday. Mambo wangu mimi ndine kuchema. Nauya munja medu tete vanhu vanotenderedza zvinhu. Saka izvozvi kutendera kwavari kuita tinopa chitambudziko. Isusu takatosiya vana hatina vana vangori vega vana kana chekudya saka ukatidresina zvina takatobvazve sande yapera pasei ndobva takabva chekuiga mukomana hatishandi tisinotoshanda mabasa edu vana vararame vari mahafu tichienda zvakuziva tete ungotenderedzana kwatiri kutoita nhau iri kutotiremera ndovatisononguro tirerukirwo neuku takangoungana kuno vana vana chekudya saka ikatwa zvisande inouya ipo panoindowanikwa tirera mari tikakwira chekudzokesana tokuti hatina takabva kwarai isati tamonasa kwatinoenda ichangamiri chimwe solution atinogona kuita muri mhuri yakawanda stereki muri kwamuna handitika ukaita konde mari kukwana chiremba ikakwana handitika chiremba ouya dare rozosunga dare rapedzwa rudare tinozosunga tete nevamwe kana mari sadaiva tozotuma message of court asida basa raitwa nekukurumidza mukavana zvinogona kuita konde kunganza mari yose mhuri mari iyoyo munozoidzorerwa tauri kana vanhu iwavo vasina kuzobhadhara munoisiyira dare ndokubasa kwedu ikoko kwekuteera chikwereti because dare rinogona kuteera chikwereti che$5 ne$300 right. Saka toti iwewe chenda wotengesa mombe yaoinayo kuuza 325 pane 325 handiti yato 6 ichie 650 right. Chiremba imimi moenda musi wesondo mangwana Sunday Monday ano iwe unenge watengesa mombe mari 650 inenge yapo handiti wezvikwereti avo wochikupai zuva rekubhadhara zvikwereti handiti mosedza ne650 munosiyira inini 650 yekuti mundoite chi basi andazwisana ndotaura naye inini kuti endai kune 650 iriko yamune maona imimi yenyu 350 to 325 inodiwa kunge iripo imimi saka ni inenge yanaini chako yatete ndo yatinozoona unoona zuva rino basa roitwa Monday. Asi panodiwa mari yekusumudzo kuti waise petrol yekubva panapa tinenge tisina anongwaisa pambudzi ipapa saka at least eyo muri kuzosimuka nemunhu zvozonzi mamutenge matenga zvozonzi matengwa nekuti zvozonzi matengwa murodhi ende sofo odi ndokupai mari yangu inini yepetrol muno yamozofanda muchidopuwa mari iyo mberi ndo zvanoenda batanidzai mari yefu isabatanidzai mari konde izvozvi zvepetrol batanidzai nekuti inini president ari kuuya ndatozofunga handina mari president ari kuuya mani makadzwa kwari kwaya ari kuuya musi Wednesday kwa handina muchatokokwa mese kuti muuye president ari kuuya Wednesday chatounza mabhazi iko hani makazvinzwa saka handina mari bandichange ndichimhanya ndaenda ndisina program iyo saka pamusoro mubvunzo wangu ndekuti mari ndikanga ndazoiona ndinouya nayo kumushoko ndizvoka munotaura tati idzo mari dzekuti vari kuuya idzo zoyeka
unova mapanana chidzidzo mapo paground nokuti dare renyu tikatoswedera kusvika manheru hati pachine matara aripo. Right, I think tapedza mochitaura nawo nenhau yepetro yeyo atibuleipanzavo tionane hana uzingabatsirwe revo chiremba angangotaura kuti zvanzi panochenywa nemimba nhatu ndozange zvamotaura ngati yasabhuku yasabhuku ndiyo yataurwa ndiyo tabvunza zvikanzi zvinozochenyiwa panochenywa ipapapo nemimba imba nhatu chenywa yazvinozoita bvunzai chiremba edainaye wanondobvunzirai paanouya chiremba anouya ikoko ndiye ari kuuya muhamata kuti basa irori